Deuteronomy chitsauko chokutanga. Aya ndiwo mashoko akataurwa naMozisi kuvaIsraeri vose murenje kumabvazuva kweJorodhani, mumupata weArabha wakatarisana neSufi, pakati peParani neToferi, Rabhani, Hazeroti neDhizahabhi. Zvinotora mazuva 11 kubva paHorebhu kuenda kuKadheshi Bharine nenzira yokugomo reSeiri. Mugore ramakumi mana nezuva rokutanga romwedzi wegumi nomumwe, Mozisi akazivisa vaIsraeri zvose izvo Jehovha akamurayira pamusoro pavo. Izvi zvakaitika mushure mokunge akunda Sihoni mambo wavaAmori akanga achitonga paHeshibhoni, uye paEdhirei akanga akunda Ogi mambo weBhashani akanga achitonga muAshitaroti. Mozisi akatanga kududzira murayiro uyu vari nechokumabvazuva kweJorodhani munzvimbo yeMoabhu achiti, Jehovha Mwari wedu akataura kwatiri paHorebhu akati, Magara nguva yakakwana pagomo rino. Putsai musasa mugoenda kunyika yezvikomo yavaAmori, muende kumarudzi ose akavakidzana muArabha, mumakomo nemuzasi mezvikomo zvokumadokero nomuNegevhi uye kumahombekombe egungwa, nokunyika yavaKenani uye nokuRebhanoni, kusvikira kurwizi rukuru, irwo Yufuratesi. Tarirai, ndakupai nyika iyi, endaimo mundotora nyika iyo Jehovha akapika kuti achaipa kumadzibaba enyu, kuna Abhurahamu naIsaka naJakobho uye nokuzvizvarwa zvavo zvaizotevera. Panguva iyoyo ndakati kwamuri, Mava mutoro unorema kwazvo kuti ndikutakurei ndiri ndoga. Jehovha Mwari wenyu akawedzera kuwanda kwenyu zvokuti nhasi mawanda senyeredzi dzokudenga. Jehovha Mwari wamadzibaba enyu ngaakuwedzerei rune chiuru uye ngaakuropafadzei sezvaakavimbisa. Asi ini ndingatakure seiko matambudziko enyu nemitoro yenyu uye nokupokana kwenyu ndiri ndoga? Zvisarudzirei varume vakachenjera, vanonzwisisa uye vanokudzwa kubva kurudzi rumwe norumwe rwamarudzi enyu, ndigovagadza pamusoro penyu. Makandipindura muchiti, Izvo zvamataura kuti zviitwe zvakanaka. Saka ndakatora varume vaitungamirira marudzi enyu, varume vakachenjera uye vaikudzwa, ndikavagadza kuti vave vakuru pamusoro penyu, vave vakuru vezviuru navakuru vamazana navakuru vamakumi mashanu navakuru vevane gumi uye navatariri vamarudzi. Zvino panguva iyoyo ndakarayira vatongi venyu ndikati, Inzwai kupokana kuri pakati pehama dzenyu mugovatonga zvakanaka, ingava mhaka iri pakati pavaIsraeri voga kana pakati pomumwe wavo nomutorwa. Musaita rusarura pakutonga, inzwai vose muduku kana mukuru zvakaenzanirana. Musatya munhu upi zvake, nokuti kutonga ndokwaMwari. Uyisai kwandiri mhaka yakanyanya kukuomerai ndigoinzwa. Uye panguva iyoyo ndakakurayirai zvose zvamaifanira kuita. Ipapo takasimuka kubva paHorebhu tikafamba takananga kunyika yamakomo yavaAmori, tikapfuura nomurenje iro rose guru rinotyisa ramakaona, uye tikasvika paKadheshi Bharine, sezvatakarayirwa naJehovha Mwari wedu. Ipapo ndakati kwamuri, Masvika munyika yamakomo yavaAmori, yatinopiwa naJehovha Mwari wedu. Tarirai, Jehovha Mwari wenyu akupai nyika iyo. Kwirai munoitora sezvamakaudzwa naJehovha Mwari wamadzibaba enyu. Musatya, musaora mwoyo. Ipapo imi mose makauya kwandiri mukati, Ngatitumei varume vanofanotungamira kuti vatisorere nyika vagodzoka kuzotiudza pamusoro penzira yatingafamba nayo uye namaguta atichandosvika kwaari. Pfungwa iyoyo yakanga yakandinakira, nokudaro ndakasarudza varume vane 12 pakati penyu, varume mumwe murume mumwe kubva kurudzi rumwe norumwe. Ivo vakabva vakaenda munyika yamakomo vakasvika kumupata weEshikori vakaisora. Vakatora mimwe yemichero yenyika iyoyo vakauya nayo kwatiri. Vakati, Inyika yakanaka yatiri kupiwa naJehovha Mwari wedu. Asi makanga musingadi kuenda, mukamukira kurayira kwaJehovha Mwari wenyu. Makanyunyuta muri mumatende enyu mukati, Jehovha anotivenga, naizvozvo akatibudisa muIjipiti kuti azotiisa mumaoko avaAmori kuti vatiparadze. Tichaendepiko? Hama dzedu dzatiita kuti tiore mwoyo, dzinoti, Vanhu vacho vanotikunda pasimba napakureba, maguta acho makuru uye ane masvingo akareba zvokusvika kudenga. Takaona kunyange navaAnaki ikoko. Ipapo ini ndakati kwamuri, Musavhunduka, musavatya. Jehovha Mwari wenyu, iye anokutungamirirai, achakurwirai sezvaakakuitirai muIjipiti pamberi penyu chaipo, uye nomurenje imomo makaona kuti Jehovha Mwari wenyu akakutakurai sei. sezvinoita baba kana vachitakura mwanakomana wavo, nzira dzose dzamakafamba nadzo kudzamara muchisvika panzvimbo ino. Kunyange zvakadaro, hamuna kuvimba naJehovha Mwari wenyu, iye akakutungamirirai parwendo rwenyu mumoto usiku nomugore pamasikati, kuti akutsvagirei nzvimbo dzokudzika matende enyu uye kuti akuratidzei nzira yamunofanira kufamba nayo. Jehovha paakanzwa zvamakataura, akatsamwa akapika achiti, Hakungavi nomunhu mumwe wechizvarwa ichi achaona nyika yakanaka yandakapika ndichiti ndichaipa kumadzibaba enyu, kunze kwaKarebhu mwanakomana waJefune achiona, uye Ndichamupa iye nezvizvarwa zvake nyika yaakatsika netsoka dzake, nokuti akateerera Jehovha nomwoyo wose. Nokuda kwenyu Jehovha akanditsamwira neniwo, akati, Newewo hauchazoipindi, asi mutevedzeri wako Joshua mwanakomana waNuni ndiye achapindamo. Asi vaduku venyu avo vamakati vachatapwa, vana venyu vasati vaziva zvakanaka kubva pane zvakaipa, ndivo vachapinda munyika iyi. Ndichaipa kwavari uye vachaitora. Asi kana murimi, dzokai mufambe makananga kurenje nenzira yokuGungwa Dzvuku. Ipapo imi makapindura mukati, Takatadzira Jehovha, tichaenda tigondorwa sezvatakarayirwa naJehovha Mwari wedu. Nokudaro makashonga mumwe nomumwe nhumbi dzokurwa muchifunga kuti zvaiva nyore kukwidza kunyika yamakomo. Asi Jehovha akataura kwandiri akati, Vaudze kuti, Musakwidza kundorwa nokuti handiendi nemi, muchakundwa navavengi venyu. Naizvozvo ndakakutaurirai, asi imi hamuna kuda kuteerera. Makamukira murayiro waJehovha, uye mukuzvikudza kwenyu makafamba mukapinda munyika yamakomo vaAmori. VaAmori vakanga vagere mumakomo iwayo vakauya kuzokurwisai, vakakudzinganisai sezvinoita nyuchi uye vakakurovai kubva paSeiri kusvikira paHoma. Makadzoka mukachema pamberi paJehovha, asi iye haana kuteerera kuchema kwenyu uye haana kurerekera nzeve yake kwamuri. Naizvozvo makagara paKadheshi mazuva mazhinji, nguva yose yamakagarapo. Deuteronomy chitsauko chechipiri. Zvino takadzoka tikafamba takananga kurenje nenzira inoenda kuGungwa Dzvuku, sezvandakanga ndarayirwa naJehovha. Kwenguva yakareba takafamba nenzira yaipoterera nenyika yamakomo yeSeiri. Ipapo Jehovha akati kwandiri, Mafamba nenzira yokupoterera nenyika iyi yamakomo kwenguva yakakwana. Zvino chidzokai muende nechokumusoro. Rayira vanhu uti, Mava pedyo kuti mupfuure nomunyika yehama dzenyu zvizvarwa zvaEsau, vagere paSeiri. Ivo vachakutyai, asi muchenjere kwazvo. Musavatanga kuti murwe. Handingakupei chikamu chipi zvacho chenyika yavo, kunyange pangakwana kuisa rutsoka rwenyu. Ndakapa Esau nyika yamakomo yeSeiri kuti ive yake. Munofanira kuvaripa nesirivha zvokudya zvamuchadya nemvura yamuchanwa. Jehovha Mwari wenyu akakuropafadzai pamabasa ose amaoko enyu, akakutarirai parwendo rwenyu murenje iri guru. Jehovha Mwari wenyu akava nemi makore 40 uye makore 40 aya, uye hapana chinhu chamakashayiwa. Naizvozvo takapfuura hama dzedu, zvizvarwa zvaEsau, vanogara muSeiri. Takasiya nzira inoenda kuArabha yeArabha inobva kuErati neEzinoni-Gebheri ndokufamba nenzira yomurenje reMoabhu. Ipapo Jehovha akataura kwandiri akati, Musafurusa vaMoabhu kana kuvadenha, nokuti handichazokupai chikamu chipi zvacho chenyika yavo. Ndakapa Ari kuzvizvarwa zvaRoti kuti ive yavo. VaEmi vaisigarako vaiva vanhu vakasimba, vakawanda uye vakareba savaAnaki. SavaAnaki, ivowo vaionekwa savaRefaimu. Asi vaMoabhu vaivadana nezita rokuti vaEmi. VaHori vaimbogarawo muSeiri, asi vana vaEsau vakavadzinga kubva imomo. Vakaparadza vaHori vakanga varimo ivo vasati vavamo, vakagara munzvimbo yavo, sezvakangoitawo Israeri munyika yavakapiwa naJehovha kuti ive yavo. Uye Jehovha akati, Zvino chisimukai muyambuke mupata weZeredhi. Saka takayambuka mupata. Makore 37 akanga apfuura kubva panguva yatakabva paKadheshi Bharine kusvikira patakazoyambuka mupata weZeredhi. Panguva iyoyo chizvarwa chose chavarume vezera rokurwa chakanga chaparara kubva pamisasa, sezvakanga zvapikirwa naJehovha kwavari. Ruoko rwaJehovha rwakaramba ruchivarwisa kusvikira rwavaparadza zvachose. Zvino wokupedzisira pakati pavarume ava vokurwa akati afa, Jehovha akati kwandiri, Nhasi unofanira kupfuura nomunyika yeMoabhu paAri, kana woswedera pedyo navaAmoni, usavafurusa kana kuvadenha. kuti murwisane, nokuti handingakupei kuti mutore nyika ipi zvayo yavaAmori, ndakaipa kuti ive yezvizvarwa zvaRoti. Naiyowo yainzi inyika yavaRafaimu. Vaisimbogaramo, asi vaAmoni vaivadaidza kuti vaZamuzumi. Vaiva vanhu vakasimba, vakawanda uye vakareba savaAnaki. Jehovha akavaparadza pamberi pavaAmoni, avo vakavadzinga ndokugara munzvimbo yavo. Jehovha akanga aitira zvimwe chetezvo kuzvizvarwa zvaIsau vaigara muSeiri paakaparadza vaHori pamberi pavo, vakavadzinga ndokugara munzvimbo yavo kusvikira nhasi. Uye kana vari vaAvhi vakanga vagere mumisha kusvikira kuGaza, vaKafitori vaibva kuKafitori vakavaparadza ndokugara munzvimbo yavo. Budai zvino muende muyambuke mupata weArinoni. Tarirai, ndakaisa muruoko rwenyu Sihoni muAmori, mambo weHeshibhoni, nenyika yake. Tangai kuitora mugorwa naye. Nhasi chaiye ndichatanga kuvhundutsa nokutyisa ndudzi dzose dziri pasi pedenga nokuda kwenyu. Ivo vachanzwa guhu pamusoro penyu vagodedera nokutya kwazvo pamusoro penyu. Ndakatuma nhume kubva murenje reKedhemoti kuna Sihoni mambo weHeshibhoni ndichikumbira rugare uye ndikati, Titenderei kuti tipfuure nomunyika yenyu. Tichafamba nemugwagwa mukuru, hatizotsauki kurudyi kana kuruboshwe. Mutitengesere zvokudya nemvura yokunwa nomutengo wazvo wesirivha. Chingotitenderai henyu kuti tipfuure netsoka, sezvatakaitirwa nezvizvarwa zvaEsau vagere muSeiri, nevaMoabhu vagere muAri, kusvikira tayambuka Jorodhani tichipinda munyika iyo yatinopiwa naJehovha Mwari wedu. Asi Sihoni mambo weHeshibhoni akaramba kutitendera kuti tipfuure nomo, nokuti Jehovha Mwari wenyu akanga aomesa mweya wake uye akanga arambidza mwoyo wake kuti agomuisa mumaoko enyu, sezvaaita iye zvino. Jehovha akati kwandiri, Tarira, ndatanga kuisa Sihoni nenyika yake kwauri, zvino chitanga kuikunda ugotora nyika yake. Sihoni nehondo yake yose akati auya kuzorwa nesu paJahazi, Jehovha Mwari wedu akamuisa kwatiri, uye takamuparadza iye pamwe chete navanakomana vake nehondo yake yose. Panguva iyoyo takatora maguta ake ose tikaparadza chose varume navakadzi uye navana, hapana watakasiya ari mupenyu. Asi zvipfuwo nezvatakapamba kubva mumaguta takazvitora kuti zvive zvedu. Kubva paAroeri pamahombekombe omupata weArinoni nokubva kuguta rokumupata kunyange kusvikira kuGiriyadhi, hakuna kumbova kana neguta rimwe chete rakatikunda. Jehovha Mwari wedu akatipa vose. Asi maererano nokurayira kwaJehovha Mwari wedu, hamuna kuswedera kunyika ipi zvayo yavaAmoni, kunyange kunyika iri kurutivi rweJabhoki kana kunyika yakapoteredza maguta ari mumakomo. Dhuteronomi chitsauko chechitatu. Mushure maizvozvo takadzoka tikakwidza nenzira inoenda kuBhashani, uye Ogi mambo weBhashani nehondo yake yose vakauya kuzorwa nesu paEdhirei. Jehovha akati kwandiri, Usatya nokuda kwake, nokuti ndakamu Deuteronomy chitsauko chechina. Teererai zvino, imi vaIsraeri, mitemo nemirayiro yandava kukudzidzisai, muitevere kuti murarame uye mugopinda mugotora nyika iyo munopiwa naJehovha Mwari wamadzibaba enyu. Musawedzera kana kutapudza kubva pane zvandinokurayirai, asi chengetai mirayiro yaJehovha Mwari wenyu yandinokupai. Makaona nameso enyu zvakaitwa naJehovha paBhaari Peori. Jehovha Mwari wenyu akaparadza mumwe nomumwe pakati penyu aitevera Bhaari Peori. Asi imi mose makanamatira pana Jehovha Mwari wenyu muchiri vapenyu nhasi. Tarirai, ndakudzidzisai mitemo nemirayiro sezvandakarayirwa naJehovha Mwari wangu kuti muitevere munyika yamuri kupinda kuti muitore ive yenyu. Muichengete zvakanaka, nokuti izvi zvicharatidza uchenjeri nokunzwisisa kwenyu kundudzi dzichanzwa pamusoro pemitemo iyi yose uye vachati, Zvirokwazvo rudzi urwu rukuru, vanhu vakachenjera uye vanonzwisisa. Ndorupi rumwe rudzi rukuru runa vamwari varwo vari pedyo navo saJehovha Mwari wedu ari pedyo nesu nguva ipi neipi zvayo yatinonyengetera kwaari? Uye ndorupiko rudzi rukuru rune mitemo nemirayiro yakarurama semirayiro iyi yandiri kuisa pamberi penyu nhasi? Asi zvichenjererei mugonyatsozvichengetedza kuitira kuti murege kukanganwa zvinhu zvakaonekwa nameso enyu kana kuzvirega zvichibuda mumwoyo menyu mazuva ose oupenyu hwenyu. Muzvidzidzise nokuvana venyu. Murangarire zuva ramakamira pamberi paJehovha Mwari wenyu paHorebhu paakati kwandiri, Unganidza vanhu pamberi pangu kuti vanzwe mashoko angu vagodzidza kunditya mazuva ose avachagara panyika uye kuti vagozoadzidzisa kuvana vavo. Makaswedera mukamira pajinga pegomo, gomo paraipfuta nomoto waisvika kumatenga chaiko, pamwe chete nemakore matema nerima guru. Ipapo Jehovha akataura kwamuri ari mukati memoto. Makanzwa inzwi chete asi hamuna kuona kuti ndiani, kwaingova nenzwi roga. Akataura sungano yake kwamuri, mirayiro gumi yaakakurayirai kuti muitevere, uye ipapo akainyora pamahwendefa maviri amabwe. Zvino Jehovha akanditungamirira panguva iyo kuti ndikudzidzisei mitemo nemirayiro yamunofanira kundotevera munyika iyo yamunoyambukira Jorodhani kuti ive yenyu. Nokuti hamuna kuona zvaakanga aita nezuva iro Jehovha akataura kwamuri paHorebhu uye mumoto. Naizvozvo zvichenjererei zvikuru kuitira kuti murege kuzvisvibisa muchizvigadzirira chifananidzo, chifananidzo chechinhu chipi zvacho, chingave chakaitwa somurume kana somukadzi kana semhuka ipi zvayo panyika kana seshiri ipi zvayo inobhururuka mudenga kana sechisikwa chipi zvacho chinofamba pasi kana hove ipi zvayo iri pasi mumvura, uye kuti kana muchitarisa kudenga mukaona zuva nomwedzi nenyeredzi zvose zviri kudenga, musatsauswa kuti muzvipfugamire nokunamata zvinhu izvo Jehovha Mwari wenyu akagovera ndudzi dzose dziri pasi pedenga. Asi kana muri imi, Jehovha akakutorai akakubudisai muchoto chamatare akakubudisai muIjipiti kuti muve vanhu venhaka yake, sezvamuri nhasi. Jehovha akanditsamwira nokuda kwenyu akapika kuti handingayambuki Jorodhani nokupinda munyika yakanaka iyo munopiwa naJehovha Mwari wenyu kuti ive nhaka yenyu. Ini ndichafira munyika ino, handichayambuki Jorodhani, asi imi mava kuzoyambuka nokutora nyika yakanaka. Muzvichenjerere kuti murege kukanganwa sungano yaJehovha Mwari wenyu yaakaita nemi. Musazviitira chifananidzo chorudzi rwechinhu chipi zvakadziviswa naJehovha Mwari wenyu. Nokuti Jehovha Mwari wenyu moto unoparadza, ndiMwari ane godo. Mushure mokunge mava navana navazukuru uye magara nguva refu munyika, kana mukazvishatisa nokugadzira chifananidzo chorudzi rupi zvarwo, mukaita zvakaipa pamberi paJehovha Mwari wenyu, muchimuita kuti atsamwe, ndinodana denga napasi sezvapupu pamusoro penyu nhasi, kuti muchakurumidza kuparara kubva panyika yamuri kuyambukira Jorodhani kuti ive yenyu. Hamungagarimo nguva refu, asi muchaparadzwa zvirokwazvo. Jehovha achakuparadzai pakati pamarudzi, uye vashoma venyu chete ndivo vachapona pakati pendudzi uko kwamuchadzingirwa naJehovha. Ikoko muchanamata vamwari vakaitwa navanhu, vamatanda navamabwe, vasingagoni kana kunzwa kana kudya kana kunhuhwidza. Asi kana mava ikoko mukatsvaka Jehovha Mwari wenyu, muchamuwana, kana mukamutsvaka nomwoyo wenyu wose nomweya wenyu wose. Kana muchinge matambudzika uye zvinhu zvose izvi zvaitika kwamuri, ipapo pamazuva achatevera muchadzoka kuna Jehovha Mwari wenyu mugomuteerera, nokuti Jehovha Mwari wenyu ndiMwari ane ngoni, haangakusiyei kana kukuparadzai, kana kukanganwa sungano yamadzibaba enyu yaakasimbisa kwavari nemhiko. Bvunzai zvino pamusoro pamazuva akapfuura kare imi musati mavapo, kubva nezuva iro Mwari akasika munhu panyika, bvunzai kubva kuno rumwe rutivi rwedenga kusvikira kuno rumwe. Kune chinhu chakamboitika chakakura seichi here, kana chimwe chakafanana nacho chakambonzwikwa? Kune vamwe vanhu vakambonzwa inzwi raMwari achitaura ari mukati momoto here, sezvamakanzwa imi, uye vakararama? Kune mumwe Mwari here akaedza kundozvitsaurira rudzi pakati porumwe rudzi nemiedzo nezviratidzo nezvishamiso nehondo noruoko rune simba noruoko rwakatambanudzwa kana namabasa makuru anotyisa sezvinhu zvose zvakaitwa naJehovha Mwari wenyu pamberi penyu muIjipiti? Makaratidzwa zvinhu zvose izvi kuti muzive kuti Jehovha ndiMwari, kunze kwake hakuna mumwe. Kubva kudenga akaita kuti munzwe inzwi rake kuti akudzidzisei panyika, akakuratidzai moto wake mukuru uye makanzwa mashoko ake kubva mukati momoto, nokuti akada madzibaba enyu uye akazvitsaurira zvizvarwa zvavo zvakatevera shure kwavo, akakubudisai muIjipiti nokuvapo kwake nesimba rake guru, kuti adzinge pamberi penyu ndudzi dzinokupfuurai pakukura napasimba, uye nokukuuyisai munyika yavo kuti aipe kwamuri senhaka sezvazviri nhasi. Zvizivei nokuzvichengeta mumwoyo nhasi kuti Jehovha ndiMwari ari kudenga kumusoro uye napanyika pasi, hakunazve mumwe. Chengetai mitemo nemirayiro yake yandinokupai nhasi, kuitira kuti zvigokuitirai zvakanaka imi navana venyu vanokuteverai uye kuti mugogara mazuva mazhinji panyika yamunopiwa naJehovha Mwari wenyu nokusingaperi. Zvino Mozisi akatsaura maguta matatu kumabvazuva mhiri kwaJorodhani, uko ani naani anenge auraya munhu aitizira kana achinge auraya muvakidzani wake asingaiti noboni uye asingazvifungiri. Aigona kutizira mune rimwe ramaguta aya kuti ararame. Maguta aya aiti Bhezeri mudunhu rakakwirira rokurenje raiva ravaRubheni, Ramoti paGireadhi raiva ravaGadhi, neGorani paBhashani raiva ravaManase. Uyu ndiwo murayiro wakaiswa naMozisi pamberi pavaIsraeri. Izvi ndizvo zvakataurwa naMozisi, mitemo nemirayiro yaakavapa pavakabuda kubva muIjipiti uye vari kumabvazuva kwaJorodhani mumupata uri pedyo neBheti Peori munyika yeSihoni mambo wavaAmori aitonga muHeshibhoni uyo akakundwa navaIsraeri pavakabuda muIjipiti. Vakatora nyika yake nenyika yaOgi mambo weBhashani, madzimambo maviri avaAmori aiva kumabvazuva kweJorodhani. Nyika iyi yaibva paAroeri pamahombekombe omupata weArinoni kusvika pagomo reSioni, ndiro Herimoni, uye kusanganisira Arabha yose kumabvazuva kwaJorodhani, mujinga memateru ePisiga. Deuteronomy chitsauko chechishanu. Mozisi akadana vaIsraeri vose akati, Inzwai imi vaIsraeri, mitemo nemirayiro yandinotaura muchinzwa nhasi. Idzidzei, muchenjerere kuti muiteerere. Jehovha Mwari wedu akaita sungano nesu paHorebhu. Jehovha haana kuita sungano iyi namadzibaba edu, asi akaiita nesu, nesu tose vapenyu nhasi pano. Jehovha akataura nemi chiso nechiso ari mukati memoto pagomo. Panguva iyo ndakanga ndimire pakati paJehovha nemi kuti ndizivise kwamuri shoko raJehovha, nokuti makanga muchitya moto mukasakwira mugomo. Uye iye akati, Ndini Jehovha Mwari wako akakubudisa kubva munyika yeIjipiti, munyika youranda. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wechinhu chipi zvacho chiri kudenga kumusoro kana panyika pasi kana pasi mumvura. Usazvipfugamira kana kuzvinamata, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari ane godo. Ndinoranga mwana nokuda kwechivi chamadzibaba kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwaavo vanondivenga, asi ndicharatidza rudo kune chiuru chemarudzi avanondida vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha haangaregi kupa mhosva ani naani anoreva zita rake pasina. Chengeta zuva reSabata rive dzvene sezvawakarayirwa naJehovha Mwari wako. Ubate basa mazuva matanhatu nokuita basa rako rose, asi zuva rechinomwe isabata kuna Jehovha Mwari wako. Nomusi uyo usabata basa ripi zvaro, kunyange iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako, uye murandarume kana murandakadzi wako, nenzombe yako kana mbongoro yako kana chimwe chezvipfuwo zvako, nomutorwa ari mukati mamasuo ako, kuitira kuti murandarume nomurandakadzi wako azorore sewe. Murangarire kuti imi maimbova varanda munyika yeIjipiti uye kuti Jehovha Mwari wenyu akakubudisai nechanza chine simba noruoko rwakatambanudzwa. Naizvozvo Jehovha Mwari wako anokurayira kuti uchengete zuva reSabata. Kudza baba vako namai vako sezvawakarayirwa naJehovha Mwari wako, kuti mazuva ako ave mazhinji uye kuti zvigokuitira zvakanaka panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura nhema pamusoro pomuvakidzani wako, usachiva mudzimai womuvakidzani wako, usachochora imba kana munda womuvakidzani wako, muranda kana murandakadzi wake, nzombe kana mbongoro kana chimwe chinhu chomuvakidzani wako. Iyi ndiyo mirayiro yakataurwa naJehovha nenzwi guru kuungano yenyu yose pagomo paya ari mukati memoto mugore nerima guru, uye haana kuwedzera mamwe ipapo. Akaanyora pamahwendefa maviri amabwe ndokuapa kwandiri. Pamakanzwa inzwi richibva mukati merima negomo richipfuta nomoto, varume vose vanotungamira marudzi enyu navakuru venyu vakauya kwandiri, uye makati, Jehovha Mwari wedu atiratidza kubwinya kwake noukuru hwake. tikanzwa inzwi rake richibva mumoto. Nhasi taona kuti munhu anogona kurarama kunyange dai Mwari akataura naye. Asi zvino tingafireiko? Uyu moto mukuru uchatiparadza, uye tichafa kana tikaramba tichinzwa inzwi raJehovha Mwari wedu. Nokuti ndianiko munhu anofa akambonzwa inzwi raMwari mupenyu achitaura ari mumoto sesu uye akararama? Swedera undonzwa zvose zvicharehwa naJehovha Mwari wedu. Zvino iwe ugozotiudza zvose hazvo zvauchaudzwa naJehovha Mwari wedu, tichazvinzwa tigozviita. Jehovha akakunzwai pamakataura kwandiri, uye Jehovha akati kwandiri, Ndanzwa zvataurwa navanhu kwauri, zvose zvavataura zvakanaka. Haiwa, dai mwoyo yavo yanditya nokuchengeta zvose zvandakarayira nguva dzose, kuti zvivaitire zvakanaka ivo navana vavo nokusingaperi. Enda undovaudza kuti vadzokere kumatende avo, asi iwe mira pano pandiri kuti ndikupe zvandakarayira, mitemo nemirayiro yose yaunofanira kuvadzidzisa kuti vazviite panyika yandinovapa kuti ive yavo. Saka chenjerai kuti muite zvamakarayirwa naJehovha Mwari wenyu. Musatsauka kurudyi kana kuruboshwe, mufambe nenzira yose yamakarayirwa naJehovha Mwari wenyu kuti murarame nokubudirira uye kuti mazuva enyu ave mazhinji panyika iyo ichava yenyu. Deuteronomy chitsauko chenhanhatu. Iyi ndiyo mitemo nemirayiro zvandakarayirwa naJehovha Mwari wenyu kuti ndikudzidzisei kuti muzviite munyika yamunoyambukira Jorodhani kuti ive yenyu, kuitira kuti iwe navana vako navana vavo vachatevera mutye Jehovha Mwari wenyu pakurarama kwenyu nokuchengeta mitemo nemirayiro yake yose yandinokupai, uye kuitira kuti muve namazuva mazhinji okurarama. Chinzwa, iwe Israeri, uchenjere kuti uzviite. kuitira kuti zvikunakire uye kuti muwande kwazvo munyika inoerera mukaka nouchi, sezvamakavimbiswa naJehovha, iye Mwari wamadzibaba enyu. Chinzwa iwe Israeri, Jehovha Mwari wedu ndiJehovha mumwe chete. Ida Jehovha Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose uye nesimba rako rose. Mirayiro iyi yandinokupai nhasi inofanira kuva mumwoyo yenyu. Zvisimbisei kuvana venyu, taurai pamusoro payo kana mugere mudzimba dzenyu uye kana muchifamba munzira, kana muchivata pasi uye kana muchimuka. Isungirirei pamaoko enyu sechiratidzo mugoisungira pahuma dzenyu. Muinyore pamagwatidziro emikova yedzimba dzenyu uye napamasuo enyu. Zvino kana Jehovha Mwari wenyu achinge akupinzai munyika yaakapikira kumadzibaba enyu Abhurahama naIsaka naJakobho kuti achakupai, nyika ina maguta makuru akanaka amusina kuvaka imi, dzimba dzizere nezvinhu zvakanaka zvamarudzi ose zvamusina kutsvaka imi, matsime amusina kuchera, minda yemizambiringa namasango nemiti yemiorivhi yamusina kusima. Zvino kana muchinge madya uye mukaguta, muchenjerere kuti murege kukanganwa Jehovha akakubudisai kubva muIjipiti, kubva munyika youranda. Itya Jehovha Mwari wako, ushumire iye oga, ugoita mhiko dzako muzita rake. Musatevera vamwe vamwari, vamwari vendudzi dzakakupoteredzai, nokuti Jehovha Mwari wenyu ari pakati penyu ndiMwari ane godo, uye hasha dzake dzichapisa pamusoro penyu, uye achakuparadzai kubva pamusoro penyika. Musaedza Jehovha Mwari wenyu sezvamakaita paMasa. Chenjerai kuchengeta mirayiro yaJehovha Mwari wenyu nezvaakatema nemitemo yaakakupai. Itai zvakarurama nezvakanaka pamberi paJehovha kuitira kuti zvigokunakirai, mugopinda mugotora nyika yakanaka iyo Jehovha akavimbisa nemhiko kumadzitateguru enyu, agoparadza vavengi venyu vose pamberi penyu, sezvakataurwa naJehovha. Panguva inotevera, kana mwanakomana wako akakubvunza achiti, Ko zvakatemwa izvi, mitemo nemirayiro yamakarayirwa naJehovha Mwari wedu zvinorevei? Umuudze kuti, Takanga tiri varanda vaFaro muIjipiti, asi Jehovha akatibudisa muIjipiti noruoko rune simba. Jehovha akatumira pamberi pedu zviratidzo nezvishamiso zvinotyisa pamusoro peIjipiti naFaro neimba yake yose, asi akatibudisamo kuti atipinze nokutipa nyika yaakavimbisa nemhiko kumadzibaba edu. Jehovha akatirayira kuti titeerere mitemo iyi yose nokutya Jehovha Mwari wedu kuitira kuti tibudirire nguva dzose nokurarama sezvatakaita nhasi. Uye kana tichichenjerera kuteerera murayiro uyu, wose pamberi paJehovha Mwari wedu sezvaakatirayira, ndiko kuchava kururama kwedu. Deuteronomy chitsauko chenomwe. Zvino kana Jehovha Mwari wenyu akusvitsai munyika yamuri kupinda kuti ive yenyu, akadzinga ndudzi zhinji pamberi penyu dzinoti vaHiti, vaGirashi, vaAmori, vaKenani, vaPerezi, vaHivhi navaJebhusi, ndudzi nomwe dzakakura uye dzakasimba kukupfuurai. Uye kana Jehovha Mwari wenyu akavaisa mumaoko enyu akavakunda, ipapo munofanira kuvaparadza zvachose. Musaita chibvumirano navo uye musavanzwira tsitsi. Musaroorerana navo, musapa vanasikana venyu kuvanakomana vavo kana kutorera vanakomana venyu vanasikana vavo, nokuti vachatsausa vanakomana venyu kubva pakunditevera kuti vashumire vamwe vamwari, uye kutsamwa kwaJehovha kuchapisa pamusoro penyu uye achakuparadzai nokukurumidza. Izvi ndizvo zvamunofanira kuvaitira. Putsai aritari dzavo, pwanyai matombo avo anoera, temai mapango avo aAshera mugopisa zvifananidzo zvavo, nokuti muri rudzi rutsvene kuna Jehovha Mwari wenyu. Jehovha Mwari wenyu akakutsaurai kubva kundudzi dzose dziri panyika kuti muve vanhu vake, pfuma yake inokosha. Jehovha haana kukudai kana kukutsaurai nokuti makanga makawanda kupfuura dzimwe ndudzi, nokuti imi makanga muri vashoma kwazvo pandudzi dzose, asi nokuda kwokuti Jehovha anokudai uye akachengeta mhiko yaakaita kumadzitateguru enyu. Nokuda kwaizvozvo akakubudisai noruoko rune simba uye akakudzikinurai kubva munyika youranda, kubva pasimba raFaro mambo weIjipiti. Naizvozvo zivai kuti Jehovha Mwari wenyu ndiMwari, iye ndiMwari akatendeka, anochengeta sungano yake yorudo kusvikira kumarudzi ane chiuru chamarudzi kuna avo vanomuda uye vanochengeta mirayiro yake. Asi vaya vanomuvenga achatsiva pamberi pavo nokuparadza, haachazononoki kutsiva pamberi pavo ivo vaya vanomuvenga. Naizvozvo chenjerai kuti mutevere zvakarayirwa, mitemo nemirayiro yandinokupai nhasi. Kana mukanyatsoteerera mirayiro iyi uye mukachenjera kuti muitevere, ipapo Jehovha Mwari wenyu achachengeta sungano yake yorudo nemi sezvaakapika kumadzitateguru enyu. Achakudai uye achakuropafadzai uye achakuwedzerai uwandu hwenyu. Acharopafadza zvibereko zvomuviri wako, zvirimwa zvomunda wako, zviyo zvako, waini itsva namafuta, mhuru dzemombe uye makwayana amapoka ako munyika iyo yaakapikira madzitateguru enyu kuti achakupai. Mucharopafadzwa kupfuura mamwe marudzi ose. Hapangavi nomurume kana mukadzi asingabereki, kana chipfuwo chipi zvacho chisingabereki. Jehovha achakuchengetedzai kubva pahosha dzose. Haangaisi pamusoro penyu hosha dzakaipisa dzamaiziva muIjipiti, asi achadziisa pamusoro paavo vose vanokuvengai. Munofanira kuparadza marudzi ose akaiswa mumaoko enyu naJehovha Mwari wenyu. Musavanzwira tsitsi uye musashumira vamwari vavo, nokuti izvozvo zvichava musungo kwamuri. Mungati mumwoyo menyu, Ndudzi idzi dzakasimba kutipfuura, tingadzidzinga seiko? Hamufaniri kuvatya. Nyatsorangarirai zvakaitwa naJehovha Mwari wenyu kuna Faro neIjipiti yose. Makazviona nameso enyu matambudziko makuru, zviratidzo nezvishamiso, ruoko rune simba uye rwakatambanudzwa urwo Jehovha Mwari wenyu akakubudisai narwo. Jehovha Mwari wenyu achaita zvimwe chetezvo kumarudzi aya ose amava kutya zvino. Pamusoro pezvo, Jehovha Mwari achatumira mago pakati pavo kusvikira kunyange nevachasara vari vapenyu vakavanda kubva kwamuri vaparadzwa. Musatyiswa navo, nokuti Jehovha Mwari wenyu ari pakati penyu ndiMwari mukuru anotyisa. Jehovha Mwari wenyu achadzinga ndudzi idzi kubva pamberi penyu zvishoma nezvishoma. Hamungatenderwi kuvaparadza vose kamwe chete kuti zvikara zvesango zvirege kuwanda munzvimbo dzakakupoteredzai, asi Jehovha Mwari wenyu achavapa kwamuri, achivakanganisa zvikuru kusvikira vaparadzwa. Achaisa madzimambo avo muruoko rwenyu uye achabvisa mazita avo pasi pedenga. Hapana achagona kumira pamberi penyu, muchavaparadza. Zvifananidzo zvavamwari vavo munofanira kuzvipisa. Musachiva sirivha kana negoridhe riri pazviri, uye musaritora kuti rive renyu, nokuti ringava musungo kwamuri, nokuti rinonyangadza kuna Jehovha Mwari wenyu. Usauyisa chinhu chinonyangadza mumba mako, kuti iwe saicho urege kutsaurirwa kuparadzwa. Chiseme kwazvo ugochivenga, nokuti chinhu chakatsaurirwa kuparadzwa.